ndikati ndinobhadhara sei iwo munda uri wangu, ini ndinofanira kutora munda wangu, iwo akatikumbira kuti tinoda kurimawo magogoya. Saka akarima magogoya, nasina kuti ndikuda munda wangu, watora munda wamai wake watengesa. Saka wangu iwoyo akuda kutengesa zvifuti. Saka ngati ini kwete akazakaona kuya nomunda wababa wangu, wakabva kumondharoyo uno munda wokuya nawo kuno. Ndikati kwete, asi munda ndakatora murume wangu akatirora. Saka nhawiripo munda wangu pano, ndikuda munda wangu. Ndabira papepeta drama boda. Yesu raja drama jadi super. Kami macam apa tu? Hari basi. Right, Pak Surya Dai. Ini terkait kwa mambo tukufu. Katungwa nyai. Nyai jatungwa. Ina ndina kutura mama muda. Uyu ndimai wangu kana kamona mkazi wakabonga. Ndiye mkazi wekutana. Babebi mai wangu ndi mai. Right. Nyaya yakaitika ndeyekuti mai awo ndakanesana nemwina wangu nepana ndakakumbira kuti. Tanesana kudaro mai awo wakati mwana kusiyana nekunesana nemwina wangu chazosvika pakuwadza. Ndine munda uripo uko wasingachagoni kurima. Munda uyu ndakura kuri. Goti 2009 ndio pandakapuwa munda na mai awo. Right, zvadaro mumunda muya wangu wakapa wanonzi mai Machika. Ini ndaenda kurima kumunda kwewe. Munda uya ndaurima, wana mai Machika wakaona ndakurima mumunda. Mama wangu wasipo wangu watumbuenda kumandare wakasiwa ndipapo waenda kumusha. Wana mai Machika wakaenda kundimangarira masapu nyamanza maya. Wani mangarira nyamanza maya ndakafundira mai. Mai kunoku munda uya wakutawo. Ni wanu makambo pauto walini. Kanza awora itindikuya. Shua takaenda mudari masapu nyamanza maya. Tikasvika wakabvunzwa vanhu maya imimi muri kuti munda ndewenyu nekukonzereti. Wakati isusu takapuwa namai wamunda. Watipa munda takaurima 17 years. Saka makore atarima awandisa. Nyamanza maya sabhuku wakati aiwa imimi kana makapuwa munda kuti mushandise amuna kunzi kana marima makore akawanda muchatora munda iwo. Mai ava vari kuti munda ndakapa mwana wangu kuti adi ashandise gozi mwana awa wanga wachiri wadiki zvino wakura arora. Saka ndamupa kuti adi ashandise munda. Imimi makumhangarira kuti wasabhuku zviri kubatsirei. Ndio pakabvunzwa nasabhuku kuti imimi muri kugara kuwadhani. Wakati wati 1 isusu nguva iyoyo takati kuwati 29 yakunzi 28. Right. Akanzi munobhadhara muteveri mumunda umu. Wakanzi aiwa hatibhadhari muteveri. Ukanzi munda ndewe kwani ndewe kwamasunga. Tiedza izvekutaura mai avo kuti munda tapani tapamwana wangu. Handina kumbobvira ndakana munda watorera nechisimo. Asi kuti iwo ndiwo wakandipa munda. Wandipa munda awana zuva kana wana haruva rawakauya kotaura neni kuti wona mwanangu inini ndakakupa munda iwewe. Zvandakakupa munda iwewe munda wandakakupa uya handichakwanisi kuti urime chidipa munda wangu. Andimona apa pawakandipa munda hawana kundipa munda vachitaridza kuti munda uyu uchazosiya wakati rima inini handichakwanisi kukusvika. Nofunga kubva paumba patinogara kuenda kusvika kumunda ikoko maybe pakareba 2 kilometers kuenda kumunda ikoko. Iwo wakataura kuti handichakwanisi kukusvika. Chishamiso ndechekuti ini ndakazombozwa ndakudaidzwa kwamambo Chikomba kuti une nyaya iri kuno kwemunhu. Asi iwo havana kukwanisa kuenda kwasabhuku kuti wotaura kuti ndikunesana nemwana. Mwana uyu munda wangu ari kunditorera. Asi ndichisvika ikoko kwamambo Chikomba wakati inini ndakutora munda wangu mwana uyu because vana avo vari kundituka kuti inini ndiri ngomwa handibarika. Ndikati mai dare ndiri panapa pamwe ndinokushishidzirai kana tiri kumba.
ndinokumbira kuti inimi mutaure pamberi vanhu vese vari panapa kuti izuva ripi randakakutuka imai, ndatangira napapi. Mai wakashaya chekutsanangura, washaya chekutsanangura, wakaenda kupomedzera mukadzi wangu kuti uyu ndiye aindituka. Mukadzi wangu akaita futi saizvozvo, akati ndine zora ndaifona ndichitaura nemurume wangu aenda kumapurisa uko ndichiti maibii. Saka iwo ndiwo pawakatanga kukosora kuti tiwazwe kuti waripo. Wazwe kuti waripo, wakazobuda mheno kwawakaenda tozozwa kutaura kuti kwazi wari kufamba kundituka, wari kufamba kudii, but hatinongobvira tataura navo. Wati wewe mai akakupa munda kuti urime akupa zvachose ndiwo zvaakataura kuti mwanangu rima ako munda. ndiramubvunza wakazi mwanangu rima hauna kutora zvachose une here pawakanyorerwa kunzi tora ndakupa munda havana patakanyorera. makataura muri tu pane here ari kuwitness Right, pana angaripo patakatonga kwa sabhuku Nyamazama. ndikutaura pamakawirirana Patakawirirana mudzimai wangu agaripo. mukadzi wako haiti witness nyaya dzako Hapana. hapana. Saka is your word against your word. Iwo haunirisi nchekupiwa kwa sababu kurubhadhara mutero unobhadhara wemundaiwo kana ndichibhadhara mutero ndati unobhadhara mutero unobhadhara westendi yako usiri munda kako handizivi kuti munda une mutero wawo here ma. usanyepera mupusa usanyepera mupusa tokanouchiziva kanzuro yakavaere kunopa vanhu mapemisiwo Ya zviri kutaurika havasati wauya havasati but vamwe vari kutobhadhara mari. pawakapiwa iwewe munda sabhuku angaripo sabhuku akasipo asi pakazoitika makakawadzana yekuti ndapuhwa munda ava vachiti munda ndewedu akapuhwa mumunda medu ndo patakazoendesana pasabhuku. aiwa izvaka kuona pane nyaya hauendi kwasabhuku nenyaya yekuti vari kudambudzwa pamakaita transaction yekupana sabhuku yaifana kunge aripo as witness kuti munda uri kwakati wausiri wamai wawanhi nosabhuku hapana. umwe munhu aripo ndiani akawitnessa transaction hapana. saka uda kutesesi kuti bhili vhoti iwe ndotaura chokwadi mbuya uri munyika mbuya she gets the benefit of the doubt because uri pamunda pavo iwe hauna chiro uri gwaro here unaro rakanyorwa nabuya kurisa gwaro rawakanyorerwa nabuya ndakupa kurisa handina gwaro randakanyorerwa namai kuti is why let's not take advantage of other people's misfortunes. And kusazvara handi mhosva, kushaya mwana handi mhosva. Akashaya mwana asi akaroorwa, murume wake akafa, she is entitled kuestate yechi sesurviving spouse. Imimi wana muri mabeneficiary, hamutongi estate iyo mai vasati vafa. Right now she's in charge. mai vangu vane munhu akandipawo. Saka uri kupiwa kwese. wakatengesa Right, munoona pamusoro iyi isu tese wana kana baba vapo handitarisiri kuti wana tinenge tiine minda tinotopuhwa nevabereki. Kana tapuhwa minda nevabereki isusu handizivi kuti mubereki kana akutaura kuti pandakakupa paipai ndakutora nekuti paunotipa vabereki
Hawana magwaro anotinyorera kuti iri gwaro ndakupa munda ndewako. Izwa. Anokupa munda asingakwanisi kutorera. Ndimai wako na baba wako nyakutumbwe. Mai wako iwe akakubara iwe. Ndiye anokupa asikakutorera asikakunyoresa pasi. Mumwe munhu wese ari kunzokwa anokunyoresa pasi. Woza unokama naye. Ukama hwako newewe mai yako ndio kuti mukadzi wako wako chiti. But otherwise hapana chiti. Because kana muchimutuka kuti ingomwa. Unoona zviri nane kuti nditore ndipe hama dzangu dzigara. Tangamira andinombobvira ndataura munhu uyu. Asase andituki ndinotomubatsirawo wani kana ari paumba. Iwewe courage yekuti uye komira mukoti namai ndo zvinoratidza kuti undurura. Nyaya inoperera kumba. Ini Takamira. Chakati nyaya isapere kumba chii. Inini handisi kutoziva kuti mai ava chirangwa chavo ndechii. Hawana zuva ravambouya kunyange dai iwo wakandipa munda. Hawana kumbouya kuti iwe ndakuda munda wangu. Izwa. Pachikomba ndiwo wakandimhangerera kuti kwazi ari kuramba nemunda. Ndinawo magwaro epachikomba acho ari panapa awakatora. Iwe zvawakaendeswa pachikomba handiko wakatora nyaya yekutonesa munda. Handiko wakatora nyaya yekunesa. Handi kuyo chakaita zvodzosera munhu chinhu chake chi. Right. Inini takaita kuti chakati usadzosere munhu wa chinhu chake akuchida chii. Mune zvinhu zvangu zvirimo wanga usina kunditaura kuti munda ndichazotora. Saka kuti mune zvinhu zvako mune zvinhu zvako hazviwe kuti mamapo. Saka iwo ndo akataura namai kuti mai munda makuda ndazwa mai chiregerai zvinhu zvako zviibve ndikakohwa ndichadzoka. Asi iwo hautokondesta ownership nawo. Iwo hausakumbira kuti zvinhu zvako zviibve. Wakutokondesta ownership kutoti ngepako. Inini chandaiita ndechekuti amai ndikuti hawana kukwanisa kunditi mwanangu zvandikupa munda uyu hausi wako zvachose. Ndakatosima miti imwe yakutobereka. Iwewe ipapa ndinokwanisa kubvunza panguva iyoyo bhozi samai ari pamba ndingabvunza here kana mai yakundibereka kuti munda uyu mandipa zvachose. Ndakutaurira ndikudzokerera futi. Uyu haasi mai wako bo. Ukazinyora zita ramai wako unyori zita rake bo. Mai wako hamuzivi. Usada kunyepera kuzvisa padhuze namai yako. Asi mumwoyo mako usingabudi. Imi nyaya yenyu makutorwisana nhaka yamai yavo. Nenyaya yekuti kuudzwa kuti havana mwana saka akafa ndo pazvikuperera. Saka makutosheya nhaka yake yasati afa. Makutosheya nhaka yake yachiri upenyu. Uruda chinhu chake uyu. Arutaura ndakati mwana ndikusiyiswa ndochirimo wako. Wauda kutozvitorera. Kuti pikata hani kuti ndidzavo. Andi iwe uri mudoko stereke. Ukasatotsvaga kuti kana musoro pegomo unokwira kana mabhanana yakadzingana. Chine simba racho. Ya, ndiye mzukuru wewe. Wakazobhadhara here? Hausatobhadhara nhasi? Hausatobhadhara nhasi? Azi utakati endo February. Bhadhara. Andozokwanisa kandaziva ndiwe mzukuru wewe uya kotana sekuru. Aiwa, anyway, apa zvinhu zvakacheka. Hapana kuti tambokuita kutsinyika unoita sei. Tutokubatsira kuti uchengeteke.
musazonetsana nechembere. Uyu mbuya amu last quarter yeupenyu hwayo. Right. Chiitai bambo zvatava kuita. Ibvai mambo pamuta wambuya. Siya mbuya ari pamuta wako. Kana uda kukumbira, chienda kukumbira zvakadaka una mai yako moita mapepa. Moita zvipachena. Kana asingadi hadi. Ngewake. Chibvai pamuta wambuya. Uendai muna pamuta wenyu. Right. Kudai hadi. Next case.